warowa. Rofana warowa kana mbovhoisawo sababa panapa iwewe. Senge maidesha yao tomuregerera. Akutoenderera. Ane panapa netuntu akita anenge ana totokudya panapa. Pana makutosekerera nokuti munenge maona zvekudya. Ani achikuvhara ivhara. Andoziva kuti ndikasvika ndakabata something kumba ukoko. Bwana wambondipopotera. Pati kuspoira mwana. Padropa nana nika mangu ngonditi remedza kuti hanzi tete inini ndimunorera tasati ari kunoka padhoo ndiyani apa watiriyoyo asi muti kubva kupiko kuita tagara pasiro totanga tibvunza tu komutadza nekubvunza totadza nekuneseka mutadza nekubvunzwa kuti murikubva kupi aiwe shomwana imitiku dzakadaro aiwe maide mdzibo yasanditauri ndingatove nehupi makadase mama aiwa ndaire zvakadaro tete mamukase wangwari ku netete sheko kutotedza ndetsekana kuti manga muri kupi munomutaa kuti komukaponza vaudze ndeti manga muri apakaipatisi takabuda mazero manhiri saka taitinoona shamwari yedu paaaaaazvinandimurara kumakauddzani akapanindemushauri mamaraira mesekatombodzamai kumukaima maseisisirabhara apakaipatisi tatozongotireke tibude manese manongotirapata kurara tikambozama kumutsai matete hapana kana akatombotidaira tange takuti tibude sange tete ndakatokudzunguzai tete zvetu pane ka emergency kangoitika pamaramba makarara kati zvetungobuda manje mvura ndo yakazosoftiwo ndakatanga kumutsa iwewerewe andakatanga kumutsa iwe wakatofaizvo mumba hamuna kutsvairwa saka itei action toni kai maplates toda kudya mudodya iko nhasi naitete ana soft nyarara yapa naitete unoda mazai chezvweni handisi tete anoda mazai here nemama saka kana uchida mazai ndakuvatengera mari yacho aivanepi kumadziri mama madziri enyaya madzirika meri wakutedzera maidei andirika nei mama koma zvanenge tone mari yakatowanda mapirisi muchinawo here muchine mapirisi kana ndiri mari yako madziri nai tipindirape hama ndarambe mari here mapirisi sofi good ndakakuudza sofi kuti hangazi dzako idzikaidzi dziane mimba panapa iwe ndiwe baba panapa ndichaona nhamo nekuchengeta twana twangazi dzako izvi iwe ndiwe baba panapa asi iwe hausi kumbotura hangazi dzako ungosekerera nekuda kudya zvinonaka mukanwa uyu amen ndichaita sei taura hako softiwe taura zvako hanzvadzi yangu ndosana chikufarira ndokufarira zvekuti saka tondire mhonzi mukutoramba mari yo aiva mari ndeyamhonzi kusha mari ndonyenderera mamuzasiri mari tete mama torai mari muzoti mapirisi enyu akupera torai mari apa chingotambiraika munoda kuramba vari kutengera mapirisi ndiani aiwe yese yekuti sebo handi akupa 10 here kana zvakatodaro tautochengeta mari toichengeta handi hamusikuida mama tete hamusikuda kuti mari handi watoda tenga mazai tengaka mazai acho apa chimire vakatete mari mutora 10 muzomupa 10 yangu handisi unorinywa musoro wamudzisa chenji zvakaoma tambirai mari makanyararo emanews nemusoro chiaiwa kumama mapirisi aramba mari aiwa vanototambira ene muatengere muwape mapirisi acho afanira kugara wane mari womuhuma kana pane neisako chikuru mari yauya kaisanyachende musika maplesi mutsvere tambirai mari mari nongouya itombokudzotea kokana tanhonga kokana tainhonga mari yacho tabatsirwa mari yakawanda ainambowanda $20 mari here handi makaigora ivi nezuro kuti mudye makariramba makarirasei
ini chisinga yanyimuleta munoita plan tione kuti tingaite sei. Ndakaneta ini. Ndakaneta ini. Kuamka siku na mimi toto kumoresa ikezi. Tuziponi sisi. Asa wangu tsamira nyaya nezirema. Soro pangu pakurwadza. Kuitwa sei. Ndikuziva. Ashiri ndachazongidhura mhuri kai. Ndanenzara. Tiri kudya igorasi. Handikuziva mama ino akanga zvekubika ndobika. Tandari kunoka. Ndiani? Ndianiko. Dedi. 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 Mwanangu. Namukasi. Mama. Dedi wawe. Dedi wawe. Mashura chai. Kwa naye baba au kumukata. Kwa nini Mungu bebe? Kubaza kupi? Nakazita kwa nini? Ndio kwa ndaka kufanya ini baba mzangu sio mngani jana nakara kama kata za ndakwenda kubaza kupi. Mnasibuda ambao mmechita zote zaka mnone. Ingo takanjingo kuti ndinodemorara wopeka naidara kumusa usiku wezokodzero taizoita wapedza ndinosadza nikaenda namburarasi ndakangoti kana mukadzi ndakakusiya manje wakarara ndakakumutsa manje zvaizobuda zvakanaka apo masikati vangu ndirambidza kuti musaenda kubasa ndo ndangoti kuzopanga kuti mejereke nditoshanda hangu naiti then masikati anayi ndadzoka kumakusinani totandara nechii totandara nemhuri auzvino zvirai mwakazanga kushanda naiti mukadzi wangu kana basa rakawanda hatina zvekuita munofanira nzara ndakatadza kushanda panza kwanaka ndaita sei kutopataisa kuti masikati ndauya wakandiudza zvonizvo vana varasa mari handiti kamari kanga ndakasungira ndokika kanga kari muhomwe ndobva ndakupa kamari kako saka ndoita sei tasezvo zvivaiva maschool fees vanhu vada kubhadhira maschool fees especially lururu chaicho ada kubhadhira school fees tasangana musoro wemwana wangu ausiro mukadzi apa last time ndakakusira mari yekuti mwana wangu aruka wako uyu chete ndowanongo ingoda kuti angorukwa chete anoti kuti ukuru pamba panapa yatomhosva yandokabhoi samukureva here kuti zvakakoruru zvakashete ezvitu zvakanaka zvaruru nezvaka handisi kuti zvakachapati zvane nguva yakadi zvarukwa izvi aiwa ka kuchengetedza ndokuchengetedza anogona kuchengetedza aiwa hapana kuti kuchengetedza ndakataura ndakazonzwa vana vangu vachibuda kunze ngavaonekwe kunze vana vababa vanoshanda kwete kunditorera vana kunge vana vanotambura tambura ndifanire kushanda usiku nemasikati kuti panapa vanhu mudye muchiguta vana vangu vaonekere kunze uku asi naibabwe kutrauziri mariwana kuti nekuti handiranga rindi tinga trauzi rakadembo ndizvozvo hazvo handisikaramba but nezuro ndakazonayiwa ndo ndangoteke ndingopinda mubero nditenge trauzi unozari baba imi ndokuroka makuda kuti ndijairira pamba panapa muzvinzo maimona samaido ndikuye kombere ndichichururuka mvura saibuda zvakanaka kana iwe munhu wacho wandirogara padhuze naye anga atosinitiza kuti baba ava vanenge wazviwetera imiti trauzi dzakasakara sakara ichi makatiwana kuti munotenga trauzi dzakasakara sakara ichi asi mubero munotengeswa zvinyowani chete munozatarizoni baba vanyu ndovarwara aiwa mama musadaro munozidzira kuti ini ndiri chihera cheche yakakwana ini ini baba muranijaireni asi hautonyara handitongonyari mamaenda kupi taurirana tiri mubhedhuru pedu tega urizondo manje imi mukuda kuzamonyadzisa pane vana vangu vakunyadzisaiwo pane vana venyu akuda kujaira ndozvivaa zvakasakara sakara izvi sorry maimona asi handina hangu mboenda kunohura ini ndakahura naniwo ona nguva nenguva ndogara ndakaeni mari pano ndichazvibata munoziva kuti mari ndakaona mari yakaona muchikwama mimizi muchinipa $20 munopa $10 mune ma$100 mune patandiye marina misini sei muchinijairireni munoziva babai muda kuonererwa imini chakubata imiyai muone zvinhu sei muonda kugadzirira sei chinhu tinozotaurana tapataidza vana kuti tinonetsana zvinozobuda zvakanaka kana pavanonororwa vana vodoti vazofamba vachitaura kuti baba vanororwa naamai handivakaona munhu handi makabuda panapa makuda kuti vana vasaona zvinhu zvandiri kuita asi zvamuri kundiita ndo zvamusizi kuda kuti vanhu ndidire handiti zvekujairirwa saka watonoda hapana chandiri kuda kuti ndivhara nituma twako handisi kuda hapana chandiri kuda nhasi kuswera nenzara panapa munoona ndikubika ndikudya nevana vangu imamusi kudya chikafuendeka kulanchi kubhekasi bhekasi nezvinhu handiti zvebhekasi inini bhekasi yezvinhu vauda kundivhara kamadhira kwaungaonoita kuti hanzondiendise bhekasini maingoti tisusu tiendedi nadedi endai nadedi ini handisi kuita izvozvo ini handivhari kune bhekasini ndoda kuendawo mwanangu unogezageza kuenda zvinokara una zvazvinoita zvikatota zvikupanga ngotovana yebhekasini chitenini
vana vako vanotomira nyanga. Une musi wana wachazotendera ndimbofamba nevana vangu unawo musi wachatenda muravara dzaka zvimagirlfriend ndinendiri baba wakakwana here kuti vanofamba baba vanoradza amai vavo girlfriend ini muchazvibata chirambi chakaputirwa chinongobuda chete muchazvibata aiwa kwete apana chaunomboona because handina zvandiri kuita asi musi wandozvibata ziva kuti ndo musi waunogoma upenyu hwenyu ndokufa kuenda kumakuru. Mbando watosoya zvinonogare mazana mino zvakungoitaita ndiriko kumba kutengera foni. Wow, inga wakaita basa baby, wakaita basa sure, wakaita basa yakanaka. Wakaita basa sha muzika kumukombere izvo zvaunonga wakasika here kuti tiziva unonga wakasika chimbomira kafuni yakanaka bebi samsung apa ndo iri kupisa ndikwanisa kuitira zvihombe wanzwa sure zvese zvinoda ndokuitira wanzwa but usazvandinepere because unazana sikukunzwisise vamune zvarungoita unotitoita kasira here aiwa takatononoka kana tanenge yakareba setidanana naye kuti kudaro sora kuti ndirambe chingogara ndega ndopangwanda ndobvisa pfuma apa ngondipa foni futi sisi wangu wari kutoya ne$50 kumba kwakubhata vana mhomzi wangondipa foni foni here kumbe ndine mari mina iverengwi ngotora wow waita basa mhomzi wangu anonofara nhasi iyi chete ndinoratidza koma vangu iyi waita basa waita basa ashaimiri kana manyire padinese akamanyere nehero ngarangokaonezuro mahwani wanzaumanyerei neshangati kana wakawenza kumbokutetika mabasa aiziya iti tombopendele watombotsvaka penotunhorera nguva iripo ichauya sure nguva iripo betisatya saregedze inanga netime siri kuona sani chingondinasiwo pamwe chaspendawo time titese sure aparota kumhanya uchitiza kasandochitisaiwa charimuwanza sadarewo aiwa bo ndokuona sure saibona unaitshake ndakatenda kuti ndatodzokera kuno sezve ndichimhanya ndinoona sisanga tanaka totizvondidinira musoro wangu mbondikenura aiwa uri kuwawa musoro naye ali mama chimbonditengerawo dhingi mwanangu ndonyatsonzoda dhingi kuri kutonhora ako asi ndonyatsonzoda dhingi mukuona kuti kunotonhora daiso mama kwangodawo kana katii kanodziya mukatomboita zvetii yakatombobika tii dringi kana kukabuda zuva mama handokumatemtem temtem mama kumaskati maybe tanakatariseti ndenarunaka orit mwanangu asi dhingi rangu ndirikurida saka pauchaendawo mashops unondiigira nditi unondiigira fun fresh mofarira fun fresh maita riro ngawapinde nandisoda zvotsika pasi pari kutonhora pinda munhu wamwari pinda saka ari mama chisunga ipapo ugare pambedha maitariro wagara tariro unongoyo uchigarawo ipapa patyisa tariro azowana paugara orit asavira muri sei ndiri bho zvangu ini ndiri right hangu riseko neniskana mamukasei mama namukawamukazeko mwanangu amukasei mama namukawamukazeko nemwanangu ndamuka zviri naye kaseko pano panamba meno mama ndova mukatobvunza iwa upe auyu kana saka kuri seko kumba neyasavi kumba kupenyu zvako hameno pano aiwa hapano tiri vapenyu handiri kuzviona nemhuri yangu kuti aiwa takatogara zvedu tiri kuzvifarira handiri kuzviona vari sei vana vese kumba tiri vapenyu zvavo handitika
Aiwa, zvinokudzwa, tiripo zvedu pano. Kutorara panapa gumbo rangu nhasi rikuti akakundirwadza. Nezuro pandakanaiwa paipai ndakambominyuka nchiri mudiki, saka ndikapindwa nechando rinondirwadza. Ndosaka ndatoti ipapa ndikunyatsorinzwa, ndosaka ndatoti handimbokutambiri, ndatoti handisidotsika pari kutonhora pasa. Kutonhora genditoti mudikirwe tii. Mabva madya. Mucharambira mwana regoitisire dutare. Poriji nguva dzinadzidza kutoenda machuteni here idzi. Isi panapa totodya kechipiri, so vanongo vanoda zvekudya vanonetsa. Ko festival yako iya iripi komusikana uya mutsvuku? Ndiyero pamweni yekuti paakagara ndotoononge munin'ina wake uya, ko munin'ina wake asarepi? Munin'ina wake aenda kuchikoro. Uraiti. Uye asati amboya kapanapo? Tariro ava ndo vana vangu ava. Uyu ari kwekutanga uyu anonzi Ali Vibes. Uyu anonzi Tanaka. Vanangu uyu anonzi Tariro, ndo festival yaasavira wangu. Aiwa, atafanira nekukuziva Tariro. Nini ndafanira nekukuziva. Ndo vana vangu ava. Kuri seko kumba kwenyu atiri munin'ina wako? Munin'ina wangu ari aenda kuchikoro. Asi mazona usikuenda basa? Kazhinji pandoyomba kwenyu handimbokuoni, ndikutofunga kuti uchiri kubasa. Itasaira nasvika ndakuda kubuda nemunhu ane mari yangu pazasapo. Makuda kunakuti mwana chiti kumbainyororwa. Ndoda unopiwa mari yangu, ndatozozvifunga izvi zvandoniperekedza saira. Pane zvinodomboti mwenyu newe futi. Aurisaurwa wanga ndoda kuperekedza. Tisara nana ala ndodzoka ndichikupera. Todzoka chiuta, todzoka mai manje. Alright. Kati mukoma, mukumona sei Tariro? Men? Ndakadzingaira, mimi usikuona kuti musikana akatsukirira. Sha. Izvi zvekuti unge manditsvagira musikana kuti unge muda kuti asiko, ndo zvandisingadi izvi. Asikana, ndaida hanzvadzi kuti benzi. Wasunga chose skini. Benzi. Anokwana uyu. Ndo pamoyo make anozosara achitaura maenda mushaona zviri. Ongase mwana baba ngomgaze ndamuka ngomgaze aiwa ndiripo nditowara zvakanaka aiwa ndaramushe anditiwa nezuro ndazokuona ndakazobuda kana ndakazoenda kubasa manesa ndatosvika kuseni kubasa kwacho kumugara muri kuivhuritiwo kuna mugara bizi yacho na mwana wangu inenge yakaoma kana saka apa ndakaneta masa ada kuzorora zvishoma but ndinoda kuti uzondigezera mota ka bozi ndoda kuzobuda zvekuma 12 wana alright inyaya yakanaka ipa baba ndachikumbira ka ndaenda kumbobuda ngoda kwenda ndakambosvika pane munhu akureda mundoona ngoda kubuda nemota kuti manya ndaida kuzobuda time saka iwe ninga kuti achiita zvinhu zvako chimbi aiwa ndinomhanya baba bozi ndada kuti wakaigeza ka then wakabuda ubva waenda pafilling station ubva wanofilisa ubva wanoisa fuel saka rege ndikupe makiu mhanye kurumbidza kuita zvakanisa rege ndimhanye alright saka ndirege ndipese kugadzira alright baba pendiri kudzoka ndinyanyokuzopeisa ipa baba alright ko chigero chechi wakazoisa pako chokuchekama flowers cheche kuti mabvunza musikana uyu muhombo uyu saka ore chita zvauri kuita rege ndipese rege ndimhanye apa ndakakuzva kuti madhagara apa ansoda kumaona apa zvauri kuita iwe usi wakuromba nje wewe kana baba kungotsuka iwo pezi aya masi wako aya ndakamboenda newe kurehab chenosiyeko kana baba ndakanova kurara zichabuda chete pachino alright inenge ndimhanye mudara alright ndikuyandicheka alright iripo